Kwazwai vana vokumusha ndinokugamuchirai mose muzita nemuropa ramambo Jesu. Tinoda kutenda Mwari vatitendera kuva nenguva zvekare pakati pemanheru ano yokuti timboverenga nokunakigwa tiri mukati meivhangeri ravo. Dhavhidha nerimwe remazuva unotaura otiye ndakafara kwazvo pandakanzi handei muimba yaJehovha. Akanzwisisa kuti hakuna chimwe chinhu chinogona kufadza sekudai nokuva muuvepo hwaMwari. Pakati pemanheru ano nyaya yandinoda kutaura nezvayo inyaya isingafarigwi nevakawanda. Kana ndichiti vakawanda ndichireva vatungamiri vazhinji havaifariri nyaya. Now zvikuru sei mukati mema-churches edu avanotiwo ma-traditional churches, inyaya yokuti inorovesa. Now nhasi ndoda kutaura nenyaya inofarigwa nevechidiki kazhinji nevamwe vechikuruwo futi. Musoro wangu wenyaya wanhasi unotiwo dzidza kufara. Dzidza kufara. Inzwi rokuti kufara inzwi rinoita sokuti riri nyore, rinoita sokuti tinorinzwisisa, asi kana tikanyatsodzika nezviri mukati meshoko raMwari tinogona kupedzesera taona kuti kufara hakusi nyore. Now nhasi tichange tiri mukati mebhuku, kana kuti bhuku yatichanyanyosimbirira nezvayo mukati mezuva ranhasi ibhuku yaHabhakuku, vhesi yakajairika zvikuru, asi mukujairika kwayo yakatakura mashoko makukutu. Musoro wenyaya tati unoti dzidzawo kufara. Dzidza kufara. Mistake yakaita ma-churches mazhinji zvichida ma-traditional churches nemistake yakaita nevabereki vazhinji kuvana vavo ndoyokuvarambidza kufara. Zvinoitika manje ndezvokuti munhu achisikwa naMwari, munhu akakura, mukukura kwake munhu by nature unoda kufara. Kunyangwe vanhu vakuru chaivo vachembera hapana chinhu chavanoda sokufara. Now nhasi toda kuti tidzidze pamusoro pezvokufara. Ndati musoro unoti dzidza kufara. Nemhaka yei ndati dzidza kufara? Nokuti pane vamwe vasingatogoni kufara. Unoziva pane vamwe vanhu vokuti kungofara mukati meimba yaMwari so, kana kungoita souri kufara, kungochinja mudhu yako yaunosimbogara wakarova masiriasi zviya womboita souri kufara, kune vamwe vanhu ava hazvivabate zvakanaka. Vanoona sokuti kufara it is a sin. Vanoona sokuti kugara wakazvipeta uchinzisa tsitsi souri pamariro zvichita sokunge zvinhu zvakakuomera, wakabata shaya gere pakacheya kaya kukumba kwenyu kana pazisofa riya, zvoita sokunge kusuwa istayira. Now
Nhasi tinoda kuti timbopinda mukati meivhangeri raMwari, apo tinosangana nomuchinda unondishamisa kuti maitiro emuchinda uyu akamira sei. Unoziva kufara zvinhu zviri nyore zvikuru kana uri panguva yakanaka. Mukaona vazhinji vanofarira kufara kana vachipemberera mabirthday avo. Vazhinji vanofarira kufara kana vari panguva dzakasiyana siyana dzisiri nguva dzisina kumira zvakanaka. Kana uchida kuona kuti munhu unotsamwa, mubvisiro zvokudya patafura, zvinhu zviite sokunge hazvisina kumira mushe. Usamunyima zvokudya, asi ingomeka sure kuti firiji yapera, uchizoziva hako mangwana uchatenga zvimwe. Hapavatiki. Munhu achifunga kuti mangwana ndichadlei. Futi ukatomhoresa mumwe haakupinduri, zvoita sokuti ndiwe waita kuti chikafu chipere mumba. Tinoda kuti tidzidze kubva kune muprofita Habhakuku. Mubvunzo unoti, ko muchinda uyu chinomufadza chii? Haleluya. Ko chinogomufadza muchinda uyu unonzi Habhakuku chii? Toda kuti tipinde mukati mebhuku yaHabhakuku chapter ya 3. Habhakuku ndima ya 3 ndichaverenga ndoipedza yose. Pandoverenga newoverengawo Habhakuku chapter 3 kubva pavhesi ya 17. Zvikanzi nebhaibheri, nokuti kunyange muonde ukasatunga maruva, nemizambiringa ikashayiwa zvibereko, kunyange kubereka kwomuorivhi kukakona, neminda ikasabereka zvokudya, kunyange makwai akapera muchirugwi, nemombe dzikashayikwa mumatanga, kunyange zvakadaro ndichafara kwazvo muna Jehovha. Ndichava nomufaro muna Mwari woruponeso rwangu. Verse 19. Jehovha Ishe isimba rangu, anoita tsoka dzangu dzive setsoka dzehadzi yenondo, anondifambisa pamatunhu akakwirira, kumutungamiri wokuimba nemitengerano yangu. Tatitsinzinei tinamate. Kuna Baba vari kumusoro kudenga, changamire muponesi, zvoshamisa werugare ndimi Mwari. Takutendai pakati pemanheru ano. Zvatakusvika panguva yokunzwa kutaura kwenyu, chiisaiwozve manzwi enyu mukati memuromo wangu, ndigone kutaura zvinobva kwamuri. Pandinodiridzirawo vamwe, neni mugondidiridzirawo. Mugodiridzirawo vokwangu, mugodiridzirawo vose vakatenda kuzita renyu. Mugopiwa mbiri, mugorumbidzwa muzita nemuropa raMambo Jesu. Amen. Now, Habhakuku ari kutaura nyaya inohlisa, zvokuti murume uyu dai akanga aripo pamazuva anhasi, uyu aigona kuvingwa nevazhinji, kana kufonegwa, kana kutumigwa maWhatsApp message. Uyu ndiye muchinda akadzidza secret yokufara manje. Nokuti nguva yaanofara manjika inguva isinganzwisisiki. Toda kuti timbofamba tichidzika nayo zvishoma nezvishoma kuti tinzwisise kuti ko chinofadza Habhakuku chii.
Now vhesi ya17 hanzi kunyangwe muonde ukasatunga maruva pakaoma. Chimbogaya sokuziva kwedu isu mamengo ane season yawo yokubereka zviya. Now season yemamengo yokubereka yasvika, matumbu edu anotoita kurira akagadzirira kudya chinai, kudya mamengo. Isu vanoda zvokudya. Now nguva yokuti maruva achitanga kutunga zviya, mumango wokanganwa kuti season yawo yokubereka. Kunyange vaya vakanga vakavimbisa vaya vari kutaunizve kuti kana mumango uchinge waita, ndichazadza traki ndouya ndokupai imozotengesa ikoko. Mumango wotadza kutunga maruva, hamusi kuibata zvakanaka. Zvikanzi izvo namuprofita Habhakuku, masituations ari kutsanangura ambotanga kutanga kuri nanizvo. Vanhu vakataura nezvemamango kana kuti nezvemuonde hazvina mhosvazvo. Tinogona hedu kurarama. Zvinogona kuti bhowa kuti mumango hauna kubereka pagore rokubereka kwawo, asi hazviti kuunitse nokuti matumbu anenge akadii nhai, matumbu anenge akaguta. Now yodzika manje, zvikanzi nemizambiringa ikashayiwa zvibereko. Mizambiringa mukatarisa panguva yana Habhakuku, wakanga uri muchero wakanga wakakosha zvikuru. Waive muchero waigadziriswa wine. Now wine pamazuva aya yaifananidzwa nedrink. Mukarangarira imi Jesu pamuchato wepakana paya, vanhu vari panguva yokufara, muchato hawaizombova muchato kana muzambiringa usipo. Saka zvaichitora manje vakomana vanogadzira kuti vameke sure kuti in the right time vaenda kunotora muzambiringa vauprocessa wochigona kunwika. Manje tagara zvedu pamatafura edu tichipemberera zviya, tichizvinwira zvedu chinai, muzambiringa wedu. Zvino manje Habhakuku uri kutsanangura manje kuti chokutanga zvirimwa zvakaita sana mango, tichitaurazve zvirimwa zvataugwa pano somuonde, watadza kubereka. Watadza kubereka toti pada tinozviwisisa. Koma mango ane basa rei? Pati haingambotadzi kuva pati kana mumango usipo. Nedzimwe nzira pati inoenderera mberi nemamwe manzwa. Hatina dambudziko kuti titi isu mamango hakuna pati yavhariswa. Ingashamisa nyaya yakaita seiyoyo. Now nyaya yakudzika manje yakuafekta vaya manje vajaira zvokufara, yakuafekta machinda manje ari pamuchato wepakana. Manje vari kupemberera mwana arogwazve kutanga mukati memhuri. Now zvakuitika ndezvekuti wine haichakwanisi kuvapo. Now ndo chimiro chiri kutsanangurwa pano nemuchinda unonzi Habhakuku. Asi dzimwe nguva wine ikasavapozve, hazvingatadzisizve vanhu kufara. Togona hedu kufara tichizvinira zvedu mvura, tichidya nemaraisi, tichipemberera.
hazvikonisi kufara. Zvinogona kutiti disturbei asi hazvichitadzise kufara. Asi Habhakuku haaperere ipapo. Masituations ese eupenyu ari kutsanangurwa naHabhakuku. Zvikanzi izvo naHabhakuku achidzika kubva pakushayikwa kwemuorivhi, anoramba achiinda mberi. Zvikanzi neminda ikasabereka zvokudya, apo ndo panetsa manje. Unoziva statement rokuti kusabereka zvokudya nemamwe manzwi kune mafarmers, haungatarisiri kuti minda ibereke zvokudya iwe usina kurima. Nemamwe manzwi unotanga inonzi land preparation. Kana watanga inonzi land preparation, wopinza vakomana vanobvisa sora kana vachirwa iri manual. Kana kwa kurima kwamazuva ano mopinza matractor orova land preparation. Parowa land preparation potengwa maseeds. Remember kuti land preparation inohaiwa vanhu velebhaka vanenge vachishanda mukati mechinai, mukati memunda. Now vanhu velebha vahaiwa paya havauyi mahara. Kunyangwe iri tractor chaiyo haiuyi mahara, inobhadharwa. Wotora mari muhomwe wobhadhara munhu wetractor orova pasi. Woburisa zvemari muhomwe woenda kunotenga mbeu. Fama akangwara zvaanoita haangotengi mbeuzvi. Paanoenda kunotenga mbeu dzake anotengawo nemafertilizers kuti akwanise kuwana gohwo rakanaka. Murimi oita zvese zvaaita, oita his level best to make sure kuti munda wake unomupa inonzi bumper harvest. Now aita zvese izvozvo manje zvaakutsanangurwa pano nemuprofita Habhakuku. Zvikanzi naHabhakuku, kunyangwe minda ikasabereka zvokudya, apo vechirungu vakataurayo vakati a hungry man is an angry man. Nedzimwe nzira patoita nzara chete, patoita kushatigwa, patoita kutsamwa, nemamwe manzi ukangoda kutamba uchiita zvokutsinirana zviya, uchida kuseka bhutsu yomumwe unoerekana wadigwa mupama. Nemhaka yei ndichidaro? Nokuti munhu asina kudya hasha dzinenge dzakawanda. Hapana mufaro apo, hapana mufaro apo. Asi futi Habhakuku ari kuramba achidzika. Zvokudya zvashayika, asi tinenge tiine makwaizve kana kuti tuhuku dzinenge dzirimo mukati mezvirugwi. Saka kana tikaenda isu kunorima, huku dzikatadza mbeu, dzikatadza kutipa chikafu, dzimwe nguva mvura yotonaya zvakanaka, dzimwe nguva mvura yoramba kunayazve. Saka zvoitika ndezvokuti zvokudya hapana, asi tinenge tiine ma-alternatives edu atiinawo. Saka zvatinoita, tinomboendazve kuchirugwi. Taenda kuchirugwi paya, tombonobata kahuku kokutanga, tokapinza mupoto todya. Now Habhakuku manje ari kutaura situation iri pano. Hanzi kunyangwe makwai akapera muchirugwi, aya makwai apera, nedzimwe nzira rokutanga parakadliwa vanhu vaivapo vachiona, rechipiri ndokudliwa vanhu varipo vachidinai vachiona. Makamboona zvinoitika kana munhu usina mari zviya? Every drop remafuta it counts. Saka nedzimwe nzira ukaisa drop remafuta
wombo measure kuti bhodhoro rangu iri rinondisvitsa here pamonth end. Now chimiro chakaita seichocho zvikanzi izvo gwai rokutanga ratogwa muchirugwi, pambosara mamwe. Kana vari baba vanosara varimo mukati vakamira vachitarisa chirugwi chavo vachiverenga kuti makwai avo angava lasta nguva yakareba zvakadii. Iyi nguva yenzara. Asi Habhakuku unoramba achidzika oti zvino makwai adliwa pakusvika pakunopera pakaoma. Musi unotogwa gwai rokupedzisira richibuda muchirugwi, vafana vanenge vachifarazve vana handisi chavo kudya, vane nyaya ndibaba kana kuti amai, vachitaugwa kunzi baba John, moona kuti gwai rokupedzisira ratotorwaka, chirugwi hachisina chinai, pakaoma. Unoona baba zvino vamira pachirugwi chiya vachichema nokugwadziwa. Hapana chinhu chinogwadza sokuvhara business. Very painful. Zvakamboitika mukati muupenyu hwangu some other time tichirana business, ndobva zvatadza kufamba zvakanaka, ndobva zvatikosta kuti tivhare chirugwi. Noziva kuvhara chirugwi isituation yokuti business ranga chimborana zvakanaka, rozotadza kufamba zvakanaka, motanga kudonha zvishoma nezvishoma nezvishoma kusvika business raita sei nhai ravhara. Unoziva musi unovhagwa masuo ebusiness kunyange wakashinga sei zvinogwadza. Now chimiro chiri pano ndo chiri kutsanangurwa naHabhakuku. Ranga raimi kuti kunyange vakomana ava vangaperegwa nemakwai, kunyange vangaperegwa nezvokudya munda ikasaberekazve, asi kubva pane makwai mamwe chete vanogona kutora rimwe chete vodinai votengesa wana zvokudya, inonzi barter trade. Asi zvino dambudziko rapo nderokuti chokudya hapachina, mionde yatadza kubereka, minda yarimwa ikatadza kuunza zvokudya, makwai acho adinai apera muchirugu, pakaoma. Asi nyaya haipereri ipapozve. Muprofita Habhakuku unoda kuedza kutitsanangurira masituations oupenyu, unoda kuedza kutitsanangurira zvimiro zvoupenyu. Anoenderera mberi. Yokupedzisira inoti dzimbei, yokupedzisira inogwadza. Hanzi nemombe dzikashayikwa mumatanga, iyi ulosi inogwadza. Unoziva pamunodya gwai rokupedzisira, kana muchine mombe dzinokwana idzo kuita 5 mudanga, zvine matauriro ari nani. Nekuti zvinoitika ndezvokuti unenge wakatemba kuti kunyange chikafu chikapera, asi ndikatengesa manjuma anogona kumbondipusha for a certain period of time. Hapa noiponetsa manje. Mombe idzi hadzina kupera mumatanga. Handizive kana makamboibata iyi. Habhakuku haasi kuti mombe dzikapera mumatanga. Chionetsa ndechekuti Habhakuku manje ari kuti kunyange mombe dzikashayika mumatanga, pakaoma. A situation yokuti unomuka mangwanani wanga uine mombe dzako dzawakavharira matanga, uchiti patinomuka mangwanani zviya tinomuka timbobaya manjuma,
tombogocha nyama. Vafana vanochema vaya vachimbozvirira chinai vachidya nyama. Wosvika danga, mombe dzese dzakaparara. Kana kuti mombe musina mudanga, unoita seuchatsvaga mombe nemuhomwe. Wombotuma vafana vemombe kuti varume mudai mbonotsvaga mombe. Mombe dzotsvaikwa, dzotsvagwa kusvika dzashayikwa. Vakomana vanenge vasvika havo usiku, vakavata uchirwa ngonono so, votinha danga rose remombe roenda. Paunofuma kumuka mangwanani, dzinenge dzatova kubhucha rwekamurewo, dzakutotengeswa senyama. Vakomana, situation iri kutaurwa pano isituation yokuti wasenza kwemakore mazhinji uchunganidza pfuma yoparara nezuva rimwe chete. Ndoda kuti murangarire muchinda unonzi Job. Mubhuku yaJob chapter 1, muchinda wasevenza zvinonwisa mvura. Ukaverenga ibhavhangeri zvakanaka, rinoti he was the richest man munzvimbo yeUzi. Akanga aine mukurumbira. In a split of a second so, zvose zvaakasenzera mukati muupenyu hwake ndobva zvaparara. Now, ndo situation iri kutaurwa pano nemuprofita Habhakuku. Now, anoti iye, kunyangwe mombe dzikashayikwa mumatanga man, nedzimwe nzira dzafudzwa nenzira yatisina kunzwisisa, ndinofarira pavhesi ya18 ndo pane nyaya yedu manje. Zvikanzi izvo, kunyangwe zvakadaro. Unoziva munhu anoti kunyangwe zvakadaro ndopokuti watsanangura nyaya yako zviya, my enough reasons anogona kuita kuti ujambe mhosva zviya. Wapedza kutsanangura, wataura mareasons ose aungafunga, wochizonzwa judge kuti kunyangwe zvakadaro, it is a statement ino underline zvose zviri pamusoro. Nedzimwe nzira Habhakuku unorevei? Unoti kunyangwe ndomukaini mombe dzose dzakatinhwa mukati medanga, ndorova farming yangu yakanaka pano, totadza kukova. Kunyangwe zvakadaro. Zvikanzi kunyangwe zvakadaro, ndichafara kwazvo muna Jehovha. Haapereri ipapo. Dai Habhakuku akangoti ndichafara, zvinohwisisika zvo. Mamuchimboziva here imi kuti pane vamwe vanhu vanogona kungorova smile, outside smile yokuti funga kuti unogona kufunga kuti pada ari kudinai, ari kufara. Now, zviripo pana Habhakuku manje. Habhakuku ari kuti ndichafara kwazvo. Iyi yaiswa chidhindoni. It's a statement yatsigigwa manje. I will rejoice completely kwazvo, mufaro wakapetwa. Asi haasi kuperera ipapo manje. Zvikanzi izvo, ndichava nomufaro. Unoziva Habhakuku so, dai tisina kumboverenga kubva pekutanga kumusoro, taigona kufunga kuti pada unotaura nezvemuchato. Taigona kufunga kuti pada Habhakuku statement kana kuti situation yaari kutsanangura ichamufadza. Pada situation yokuti mwana wake arongwa, kana kuti situation yokuti awana promotion kubasa, kana kuti situation yokuti pada dzanga dzichigwara saHezekiya dzorangarigwa manje dzobva dzapiwa upenyuzve. Toaigona kufunga kuti pada chinofadza muchinda uyu, pada kufarira kudzoka kweareka, so kufara kwakaita David achipemberera kudzoka kweareka. Taigona kuti pada kufara kunoita muchinda uyu, ari kufara so kufara kwakaita Miriam
vapedza kuyambuka gungwa so, vachiona masoja aFaro aputigwa nemvura so. Asi chinotsanangura Habhakuku manje, it's a situation iri very complete. Nokuti atanga akati kunyangwe zvakadaro ndichafara kwazvo. That is statement number 1. Statement number 2, anoti kunyangwe zvakadaro ndichafara kwazvo, oisa koma, osumudzira oti ndichava nomufaro. Unozva kuti kufara ndezvimwe, kuva nomufaro ndezvimwe. Kuva nomufaro kunorevei? Kuva nomufaro manjika, unogona kuenda kwawaenda wonofara, wapedza kufara, paunodzoka mumba wodzoka wowana zvawasiya zvakakumbirira. Zvangofanana nomunhu anobuda unodla mari kubhawa, adla mari kubhawa achinwira kupedza stress yerent, paanoenda paanodzoka odzokazve achifesana ne the same challenge. Now zviripo manje ndezvekuti situation inotsanangurwa pano naHabhakuku, anoti chokutanga ndichafara. Mufaro unotaurwa naHabhakuku ndo mufaro we-outward expression, mufaro unenge uchibuda mukati uchipfachukira nekunze. Zvikanzi izvo ndichafara kwazvo. Asi ndapedza kufara manje, Habhakuku unoti ndichava nomufaro. Uyu mufaro ndo wabhengwa manje, unogara uri mukati mechinai, mukati memwoyo. Nedzimwe nguva kunyangwe Habhakuku tikasvika mangwanani tombosvika dzichifara, toti mirai muone, tozombozishanyira pamazuva rovira, tinongosvika the same Habhakuku ari panguva yokufara. Nokuti mufaro waHabhakuku manje uyu hausiri mufaro wokufara, wamufaro wakabhengwa nechemukati. Nokuti unoti kunyangwe zvakadaro ndichafara, ndichava nomufaro muna Jehovha, muna Mwari woruponeso rwangu. Vana vaMwari, pakati pemanheru ano ndinoda kukurudzira mumwe munhu, mukaverenga bhuku yaRomans chapter 8 inoti chiiko chingatiparadzanisa nerudo rwaMwari rwuri muna Kristu Jesu? Zvikanzi ingava nzara here, zvikanzi kungava kushaya basa here, kungava kushaya zvekupfeka here, zvikanzi pane zvinhu izvi zvose nedzimwe nzira, pamasituations ose atsanangurwa nomuchinda unonzi Habhakuku, pamusoro pazvo zvose nezvinopfuurira. Nokuti Romans chapter 8 manje yakutaura kunyangwe pasituation yerufu chaiyo, yoti pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfuurira nokuda kwaKristu unotipa simba. Pakati pemanheru ano ndinoda kukurudzira mumwe munhu kuti tora nguva mukati meupenyu hwako yokufara uri muna Mwari. Chinofadza Habhakuku chi? Pabhuku yaHabhakuku chapter 3 mukaverenga pavhesi ya9, zvikanzi Jehovha Ishe ndiye simba rangu. Nedzimwe nzira kana tingamubvunza kuti Habhakuku chinokufadza chi, zvikanzi naHabhakuku chinondifadza ndechokuti Jehovha ndiye simba rangu. Nedzimwe nzira pose pandinopera simba ndinopiwa simba, ndakabhenga mufaro uri mandiri. Anoenderera mberi obva ati anoita tsoka dzangu dzive setsoka dzehadzi yenondo. In other words, tiri kutaura the pace kana kuti the speed yaanokwanisa kumanya nayo achibva mumastresses enyika ino. Tiri kutaura the pace yaanokwanisa kumhanya nayo achibva mukati memasituations enyika ino. Obva ati izvo kunyangwe zvakadaro Mwari vachandinzvengesa vagondibvisa panhamo dzenyika ino sehono yemhuka ichitiza ichibva pane munhu anenge achida kuibata. Now anoenderera mberi obva ati zvikanzi anondifambisa pamatunhu angu akakwirira. Munoziva pane vamwe vanhu vokuti ukatarisa
hapana chavainacho chinoshamisa mukati meupenyu hwavo, asi pane chinhu chimwe chete chinoshamisa, vane mufaro. Unoziva munhu anovimba naJehovha so ane mufaro wakapetwa. Kunyangwe nyika ingapidiguka ikaenda nokupi, asi kune avo vanovimba naJehovha so vakaropafadzwa zvavo, vakaropafadzwa zvavo. Regai mapisarema ati vakaropafadzwa vanovimba naShe, nokuti zvikadzi izvo vanofananidzwa nemakomo akakomberedza, anokomberedza Sioni. Zvikadzi avo vanhu vanovimba naShe, kunyangwe mhondo dzikauya, kunyangwe hondo dzikandikomba, ndichavimba naJehovha, werutiziro rwangu. Vana vaMwari, pakati pemanheru ano tinogona kunge tiri kupfuura mukati memasituations asina kumira zvakanaka, asi ndinoda kukurudzira mumwe munhu kuti gonawo kufara, dzidzawo kufara muna Mwari worutiziro rwako, zvisinei nezvaunosangana nazvo mukati meupenyu, zvisinei nemadiscouragements, zvisinei nemastresses, zvisinei nemalosses, zvisinei nezvose zvatinogona kufunga nezvazvo, zvisinei nezvirwere dzimwe nguva zvatinogona kutakura mukati memiviri yedu, asi tinoda kuti ukwanise kufara. Rangarirai vhangeri inoti kudii? Zvikanzi farai kana muchipinda panguva yokuedzwa. Tinoda kuti vana vaMwari tidzidze kufara tiri muna Mwari worutiziro rwedu. Mukaverenga bhuku raMapisarema chapter ya 33 pavhesi ya 1 yobva yati farai munaShe. Ndinopamidzazve farai. Vana vaMwari, pakati pemanheru ano unogona kunge uripo asingaone chinhu chinogona kumufadza mukati meupenyu. Anogona kunge aripo asingaone chakanaka mukati meupenyu hwake. Pese paanoda kufara akafunga nezvemhuri yake, dzimwe nguva isina kumira zvakanaka, vanogona kutanga kuzadzwa nokuchema. Panzvimbo yomufaro pozadzwa nokuchema. Asi vana vaMwari, pakati pemanheru ano ndinouyawo kune mumwe munhu ndichiti, hama yangu, dzidzawo kufara. Mapisarema chapter 33 zvikanzi farisai muna Jehovha imi vakarurama, kurumbidza kwakafanira vakarurama. Zvikanzi farai, farisisai. Kufara nokufarisisa zvinhu zviviri zvakasiyana. Uyu manje unotaura kuti uyu achafara asvika panguva yokufara, odarikidza kufara osvika pakufarisisa. Vana vaMwari, pakati pemanheru ano Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Dzidzaiwo kufara uri mukati meimba yako, uchiplayawo music inokuitira zvakanaka, uchiplayawo music yepraise, uchimbofara muna Mwari worutiziro rwako. Hapana imwe nguva inofadza sokudai senguva inonakidza uchirumbidza Mwari mani. Dhavhidhi akanzwisisa mufaro unowanika koga kana uri muimba yaMwari. Pane mufaro unowanika kune avo vakavimba muna Mwari, kune avo vakavimba muna Mwari worutiziro rwavo. Pakati pemanheru ano ndatidzidzawo kufara, ndatidzidzawo kufara. Hazvina kumira mushe, mabasa akavhara, zisco yakavhara, asi dzidza kufara. Hazvina kumira mushe, wakadzingwa kubasa kubirikidza nekorona, dzidzawo kufara. Hazvina kumira mushe, washayikirwa nomubereki, zvinhu hazvina kumira zvakanaka, dzidzawo kufara. Hazvina kumira mushe, uri munyika yavatogwa, zvinhu hazvina kusangana zvakanaka, dzidzawo kufara. Hazvina kumira mushe, mari hadzisi kusangana, pada chauri kutodya nhasi ndo chekupedzisira, dzidza kufara, dzidza kufara kuna Mwari worutiziro rwako. Muchinda unonzi David, tichisvika pakunovhara, pane nyaya inondiitira zvakanaka yaanotaura mani. Obva ati, ndakange ndiri mucheche, iko zvino ndakura. I can imagine David asvika pazera rokukura, asvika pazera rokuchembera, rokubata mudonzvo. Obva ati, ndakange ndiri mucheche, iko zvino ndakura, handina kana mumwe chete akavadzwa mhuri yake nenzara, handina kana mumwe chete akanyadziswa naShe. Mwari ngavakuitirei zvakanaka, Mwari ngavakuropafadzei.
dzidzawo kufara, dzidzawo kufara. Musana muropa ramambo Jesu, tatenda Mwari vakuropafadzei. Amen.